aye kana kuita sei? Mukomana uyu anga ari soft. Zvinenge kana vanoziva nyoka inonzi bvumbi yokuti inotozoti kana waitsika zvokatatu kana yokamuka kukuruma. Aiti wakasengana naye maswera sei, and aiva munhu wokuti umufungidzire kuti anotoshowa kana respect kuvanhu vakuru, aikudza zvokuti inini ainditi baba, but achibva kwaMutare ndichibva kumasvingo aikudza zvakanaka naka. Kana kutaridza kuti munhu aangaita violent ndasi kana anga sikambonitaridza. Asi zvaizombomubata akangomwa ndopaizoita ukasha. Ndokunzwa kwandinoita nokuti paukasha hwake hwandinonzwa kuti aita zvakati nezvakati aita ndisipo, asi vanhu vaingoti nguva diki diki aigona kutena, nyange maifamba mese muchitomboseka some seconds aingokutenera zviri zvaunotadza kunzwisisa. Waswera chipadero kana chikafu aingogona ngotena any second, akatena second yekwa yava shumba. Mukomana zveshuwa zivo dzake ka aita kakutarisa aigona kuziva zvaunofunga. Saka shoko maswera naye asiya chitunhaumba, ipapo aingoita zvake zveusoftas, hamuna kutombofungidzira. Akatouya nekopa yake ndobva atora kopa yake akatotsvanga mukomana akaenda kundoitengesa. Ndikuya kwamuri mukoma. Akaenda kundoitengesa kopa yake ende yava weekend magaraji ikopa nanga akavhara. Akatenderera nomukomana akubvako akauya nechibhodhoro chehwahwa chiya chemastrong staff auya nacho ndokunwa nevamwe vaya netimu rake inahundi asingano asiona zvaita. Ndakavaona vachiita zvavaita kusvika kuma 2-6 angoripo achitamba nevanhu zvakanaka naka. Saka mazosvika panapa mazonzwa shoko zvakatokushamisai kamakati? Ndakashamisika ende handina kuvata bhozi ndakanzwa kutya nokuti vana ava ndaivaziva. Murume nemukadzi sindadi maivaziva muchivaona sevana? Ndichivaona sevana all the time. Mudzimai wake ainditi baba, murume wacho achiti baba, saka ndaivaziva. Saka dambudziko riri pambi ramasangana naro secommunity nderei izvozvi? Dambudziko ratasangana naro sevana vokuziva, tatoona kuti izvi zvatoitika, hazvisina revhesi. Tanga takuchitwa isu komufi uyu angabatsirwa sei kuti akwanisa hake kuchindoradzikwa kunzvimbo yekumusha. Ndo dambudziko ratakatarisana naro iye zvinezvi. Alright. Saka muri kukumbira rubatsiro rwekuti dai vanhu vakwanisa kubatsirwa nepavanogona napo pese? Handigoni kutaura, asi sokutaura kwamaitaka ndozviri pakati pemwoyo kuti deno hama dzinokwanisa panguva yatirinika. Munoziva kana vabereki vari kumusha havasi kuvata. This is a very sad moment for everyone. Hapana kana munhu hama dzese havasi kuvata according nokungoti vanongofungidzira kuti mupenyu iye munhu akatodini akashayika. Aiwa, ndapanzwisisa. Alright, ambotora nemambuya. Alright. Ambuya, it's just a character. Zvandangobvunza. Musikano yanga ari munhu akaita sei? Maimuziva here? Taimuziva. Anga ari sei mwana uyu? Muchingomunhu in general nyakuraiwa. Ini maonero angu aiva munhu akanyarara uye aive munhu ane rudo. Maonero angu andaimuita inini aiva munhu uye anoda murume wake. Zviye zvekuti vana vakanga vakagarisana sezvo mambozwa chinzi vana ava vana vadiki vakatorana vari vana vadiki. Saka iye ndofunga aingofungidzira kuti mumwe wangu achachinja nekuti maonero atakambomuita pakutanga pafirst attack yaakatanga kuatakwa tichitomuti dai wanga ukwira bhazi waenda kumusha. Akati ndichazoenda zvangu, ndichaenda. Saka tangofungidzira kuti maybe vamwe achaenda. Saka unozongoona kuti maybe vamwe sevana vadiki ndo zviri kungotaurwa nevanhu kunzi vana vadiki vari kungoshingirira dzimba.
Yeah, I think that is the next point hanzvadzi kuti semunhu mukuru chichamadzidza nyaya yekunzi munhu unenge uchishingirira. Kushingirira kwachona kuri kuitika pavana vadiki ava. Vari kushingirira but at the end of the day vari kuzopedzisira vapindana nematambudziko. Nekuti hatinambozvifungira kuti mwana wayo angazosvika pakusangana nerufu. Takatomufungidzira kuti maybe pamwe zvichangoperawo semafungiro akaitawo kuti pamwe kuda munhu achachinja. But so sad zvinhu zvekuti zvinorwadza nekuti mwana watanga takagarisana naye, mwana wayo mwana anga akanyarara asingataure taurikowo zvekuzonzowo chizvo Mwari ndo vanoziva isa hatingapupure zvinhu zvatisina umbowo nazvo. Aiwa ndapabatisa pachinge paine umbowo vanhu vanorerukirwa kuti at least umbowo uripo, but mamirira zvakaita Mwari ndo vanoziva zvavo. Okay, maita basa vanzvadzi todzoka kwamuri. Saka so far mari yaraiswa imari iripo ndokuita 3,000. Saka muri kutaura kuti so far kuti mwana uyu musikana uyu aende kuZimbabwe maraisa 3,000 rand. 3,000. All right. Imba iyi mataura kuti landlord wayo yanga ichigara vanhu vanga varipo, handiti ngatiende tichitaura. Pane vanhu vanga vachigara. All right. Vese vakabva vabuda. Pane vanhu vari panapa, pane maneighbors here vanga varipo. Pane vanhu vari panapa maneighbors vakanzwa vana vachitika noise. Pane varipo panapa. Hapana, vanhu vese vakatora vapo. Vamwe vakatotiza. All right. Okay. Mungade kutaura here 1 or 2 words mukoma? Ndingorwadziwa ne. All right. Okay. Kana imamtumuzi, memamtumuzi. Okay. Hapana anoziva kana kuti chokwadi kana kuti kunyepa, handiti chakaitika hazvina anoziva zvinhu zvafanira kuti wangoudzwa. Yeah. Asi nyaya yako hauna kuda kuiteedzera. Wagamuchira zvawaudzwa. Uyezve munhu ari kukuudza vauya atotaura kuti ndazviona zvichiitika. Mazviona. Ataura kudaro kuti ndozvaitika. Hapana akwanisa kupikisa, mukadzi bvanzi vangotenga ngochema. Okay. But wakaona pakataurwa nyaya yacho. All right. Kuti volume rangu rapera. Let me see pana. Okay. Okay, rapo ire volume. All right. Saka imi pana akakwanisire kutsvaga kuti anyakumudza ndiani? Nyakumudza andozikana. Antonziwo Brian Chikaka. Kwe Brian wachona akazombokwanisa arikuzero kuti zvaakataura zvakauraisa munhu. Anonzi paakagamuchira shoko rekuti munhu uye akafa zvaakataura. Nhasi asati aonekwa. Abva atiza. Akabva abvomuchigomo. Uyu Brian uyu mukomana Antonziwo anogarawo dzimba dzedziye dzinenge sabhadhawe rent. Yes. Handiti? Yes. Saka anogarawo Brian kwaiva kupaki. Paki yemunomurani Fanteni yekuti muzvamapaki achamaintainwa kwako dzimba dziri dzakabuda municipality. Yeah. Saka dzimba dzaakugara weko. Saka tongoti anotokunaita zvinongoita magunduru kaiti. Ndo upenyu hwake munhu iye. But akaita utsinya. But mukoma chichamangodzidza kubva paincident iyi. Inini kutaura chokwadi chandadzidza. Kana wagutsikana kuti munhu hauchamude. Yes. Musiya aende kumba kwako. Ende usawe kuchengeta chigumbu. Yeah. Nekuti manzwira ndoita nyaya idzi. Yeah. Zvinonzi mukomana uyu aiti Friday atambira. Saturday atambira. Kwaingova kurowa mukadzi. Weekend yega yega kubhura mukadzi. Iki ndozvodaizwa. Every week. Ini chimwe njaizotondiedza chokuti kuva mukadzi uyu aizoramba akashingirira kuzosvika pasituation yakadai. Kune munhu anomuponda. Ndakatonzwa kuti paari izvezvi anonzi ana mazino mukati umu. Anzi akarohwa nesando mukati umu. Ndo manzwira ndakatoita izvo. Yebody. Guys, I saw the body. I have the body in my parlor. It's more than that. My injuries are showing. Zvese akazama kumuita. I don't even want to go that way.
akaita zvese zvekuti munhu yafe. Inini handidi kunyepera. Mukomana uyu mweya weumhondi handidi kunyepana kuti ndichingonzwa nyaya dzokumashure kwake. Munhu aisangana nezvakawanda kumashure kwake. Akambonzwa kuti kuDurban akabaya vamwe nemapanga mazuru ikoko. Kubrook ende anonzi akaita nyaya dzake kana akaenda kumapurisa anogona kufuma mangwana makuseni achitonzi bhadhara bude humende. Adzoka even maburisirwo anga aitwa. How are you guys? Thank you so much for watching. Tiripano pa Zim Social nepa JCTV Africa, where we are talking about nyaya yakaitika last month. And thank you to everyone. Tatenda natsamoyo. All right, ndiripo Alward Chidodo. Okay. Right. Tiri kuda kutaura nyaya iri panapa. Nyaya inosirisa kwazvo. Nyaya yemusikana akauraiwa mwedzi wapera. Saka musikana paita nyaya yekuti vakanetsana nemurume wachona. Ina handida hangu kuti nditaure nyaya yachona zvakanyanya kudzama. Tina mai vari panapa varichanga vachinyatsotsangura kuti zvakafamba sei. And uyezve nyaya iyi vanoitambirawo sei semunhu. Ava ndimai vari mainini vemukomana ari involved munyaya iyi. Saka ndo vari paWhatsApp apa. Tichada kuti titaure navo tinzwe kuti zvakafamba sei uyezve chii chakaitika kuti nyaya izosvika apa. Kana muchinyatsondinzwa taurai ngoti tiri kukunzwai mukoma uyezve muri kunzwa mama vari paWhatsApp. Mama makadii? Tinofara makadii zvenyu. Tinokugamuchirai muchirongwa tichida kuti mutitsanangurire nyaya yandambonge ndambotaura nemi kuma4 paya tichiti tichazonge tiri pamhepo tichitaura nyaya iyi. Ndikumbiro Mukadzi sevatariri vakatarira panguva ino then tozotanga panyaya iyi kuti yakafamba sei. Ruzhinji rweZimbabwe zitara kuretwa chiresedzai mulambo ndobva kuchipingi. Ndino murooro wangu wakashayika kuno musi wa21 Mei. Okay. Saka murooro wangu zvaakashayika wakabaiwa nemurume wake, akaita zvekuuraiwa nemurume wake. Saka tinokumbirawo rubatsiro. Nyaya yakatanga vaikugara vachingonetsana nemwana wangu iyoyo vachingonetsana. Okay. Vaizotoenda kumusha sevanhu vakanga vari murudo vachigara vese. Hapana chitakakwanisa kuita kuti angoti ini ndanga ndisingatotauriwo nemwana wangu because akangondithreaten vachida kumubai mahatadzi yake mumba mangu. Okay. Uyu mwana uyu ndimwana wenyu unyakubereka here kana kuti mwana wecousin sister yangu but ari kuno kundini ndega family kuno kuSouth Africa ndini ndega ndotoshandawo mumba manotopiwawo 3,000. All right. Saka aka vana ava saka kwamuri muroora vana ava vakauya gore ripi muno muSouth Africa? Mukadzi vakauya gore rapera iro kubva mukomana ainge agara ari kuDurban. All right. Ndokwaigara ikoko. Saka kuDurban kwakazobvawo nemuzi yakaita ikoko. Saka ini samai ndakabva ndopakabva mukadzi wake gore rapera muna March. All right. Saka ndakabva ndamutora ndikati auye kuno. Vana vakanga vawanana magore ripi vari vaviri ine muroora wenyu vakanga vava nenguva yakadii vari vese? Mwana
4 years. Muroora wenyu anga ane makore mangani? Anga ari 18 years. Alright. Anga achiri mwana mudiki kawe? Anga achiri mwana mudiki. Alright. Saka adzoka kuDurban mukomana mati vakanga vachinetsana, imimi semunhu mukuru mukati mazvibuda. Manga musi... Alright. Handina kubuda kune muroora, ndakabuda kune mwana wangu nemuroora wataitaudzana. Alright. Ndakabuda paakanditsane hanzvadzi yake mumba mangu munomu. Alright. Nyaya yechikafu, ndinodinimire chikafu, atobva kumba kwake akadhakwa. Alright. Saka sabanga ndo pandakati handikwanisi kugara kuisa close newe neunhu wako. Hatigara tikamboona taingopasana pandaisina nyaya dzekuti ndinomudzora kuti usadai ndatatosiyana nelife yake. Alright. Saka mwana uyu mwana wenyu uyu anga ane makore mangani? Anga ane 22 years mukomana. Alright. Asi anga achizvishandira hake? Yaingoshandawo mabhizi job anga pane akushanda ita zvekupenda pane umwe murongo but program yanga ane aimadoro. Alright. Okay. Right. Saka imimi muchitaura nemuroora wenyu muchimukurudzira kuti adzokere kumusha, iye aitiwo kudiwo pamaitaura naye? Aiti ndoshingirira mumba, aiti kudii paaishungurudzwa muchinzwa nyaya dzake? Ndaiteedza pese pandogona kumutsvagira basa, kumutsvagira kwekugara. Ndakaiyango ndichaenda baba vajuju vati ngatigare right, but uchingonzwa kuti munhu haanogara zvaka ndaitogara muraini mumwe. Pamwe pacho ndaitobvunza ndanzi wotokarohwa, aibvati mama handina. Kana akatorohwa shuwa unotora munhu aitopfeka masiki yekupretenda zvezvo zvekuti hakurohwa. Asi kutozwa nevanhu ndakuona achirohwa murodho, ndakuona achirohwa pakati, ukamubvunza aitopretenda kuti hazvina kuitika. Kana ndikaenda kumba kwacho ndaitokuona kana mapiro chaiwo akabaiwa nebanga. Ndobva ndakuta kuti chii? Ubati waida mari, abajuju waida mari, ndokubvunza vari tu, hapana waikupindura zvekuti asi unongoona kuti apa haisi life iri kurarama vanhu, life inorwadza kurarama. Ko imimi okay, ataura henyu? Aipretenda but waitoona vanhu ndaitoedza kutotsvaga nevanhu vandoenda kutupu wake vari pachihera vaiera chihera nemurooro wangu. Ndaitoti taurawo nehama yenyu kuti ibve ipopapo. Ndeitozama kubasa kwandinoshanda, munhu kwandinoshandira, ndeitokuti chimbotaurawo naSheri kuti life yari kurarama achiti achidani. Akatosunga mabhegi kuti ndakuenda kuZimbabwe. Ndakazotona handichaendi, baba vajeje vati ngatigarisane. Alright. So mukomana imi muri kutaura kuti maiti kana mamuudza kuti siya uende kumusha, imimi pamaitaurawo hamuno kana veukama hwake vamaitaura navo kuti vamukwanise kumubatsira? Anga hapana kana shamwari dzake dzaikwanisa kuita yatingati kutaura, vaikwanisa kusununguka kutaura kuti zvakazviri kuitika kwandiri, vachinzwawo pfungwa dzake, maybe sezvima muri vamwene pamaigona kutya? Hakuna here dzanga dziri shamwari dzake dzamainzwawo dzaikupaiwo kuti zviri kufamba sei, kuti munhu azoti handichadi kuenda, iye anga ambowirirana nemi kuti ndakuenda kumusha? Hapana here kana veukama kana shamwari dzake dzamaitaura nadzo dzichikudza? Kwaanosenza chaiko, kwaisenza mukara ndokwaishanda. Akatomukofa kuti kana uchikwanisa uya ugare kumba kwangu. Pakaitika nyaya iyoyi yakazobuda nokuti kuna mumwe mukomana akazoti nyaya neukura akati ndaona mukadzi wako ane umwe akarara neumwe munhu. Ndopakanyanya kukura nyaya. Saka vanhu vakawanda vaigofa. Vamwe vakadzi vaitozwa tsitsi kuti akamborohwa, ipo paakarohwa zveshuwa ndiri kunyepa. Akarohwa zvekuti waitozwa tsitsi kuti munhu akarohwa zvekuti akatopona ngoti nyasha dzaMwari pakutanga ipopapo. Saka right, tinoda kuzoenda chakazonyanya kuti nyaya iyi isimbe chii, kuti murume azoita hasha dzekuti ndakurova zvekuuraya? Chii chakanga chaitika? Mukomana kuti mwana wapandi kuchikoro kwaishanda musikana uyu.
achiitawo mabhizi jobha ake achimboenda kumakuseni achidzokawo manheru. Saka mukomana wakauya akati kune murume wacho, ndaona mukadzi wako akarara nenyuke. Saka yakataurwa nyaya iyoyo, tikatoti munhu ngaende kumusha, shuwa muroora aende kumusha, watopika mabhegi, mari yekubasa yatouya. Anhu akatoti munhu aende kumusha, nekumusha tikataura kuti ndozviriko nyaya yakati, kana mai vamusikana vakataurwa dzikune nyaya yakati iri kunoku, tikati munhu aende kumusha, watosunga mabhegi, shuwa mabhegi atorongedzwa kuti aende sademi. Takatoona vanhu vava kutowirana vato vese, but hapana kuita 2 weeks 3 weeks munhu asati aura ipo. Alright, pari kunzi mukomana uyu akataura kuti munhu amuona ane mumwe murume. Muroora wenyu akabvuma here kuti akazviita kana kuti airamba? Inini handina kutomubvunza muroora wangu because pandakamubvunza akati handina kuzviita, asi murume waiti hanzi akabvuma. Mukomana akadaidzwa akati hanzi wabvuma kuti ndakazviita, but inini handina kunzwa murume wake achimishena izvozvezvo kuti ndakanga ndisinei nazvo nyaya chayangoripo ndaindikori kubatsira kuti munhu aende kumusha. Alright. So pamakaudza vana mai kuti pane nyaya iri panapa, maiudza vana mai kwamakaroora here vakabereka muroora wenyu? Mai vakabereka muroora vakaudzwa nesisi wemwana mukomana takatovaudza nyaya idzodzodzo. Ukatosi munhu pasina mari ngaiti pay forward, mari ikabva kubasa kwaishanda ndopakazi munhu aye kumusha. Ndopakazi nemurume wake usasaende kumusha, handisudi kuti mukadzi wangu aende kumusha. Saka vanhu vekumusha kuti sezvo vanhu vakudini vakutowirana kuti vanga vakutofamba vese murodhi vachidii. Saka tangoti vanhu vangori muhappiness family vari kufara. Alright. Saka chakazoitika ipopo pakazoiti nemusi iwo Saturday apa Friday iyoyo payazouraiwa pakatoka pane vamwe varume vekumusha vakanga varipo, but varume vakati akasiya munhu ari mupenyu. Vakabva mumaturi ngokuti vanhu vari kutaura vakanga vamanext door emumba igaripo, vakati pavakangoputa chete kuma3 ndopakasara pachiita noise munhu achirohwa. Alright. Okay, saka tisati tasvika panyaya iyi yekuti vazoti varegererana vadii, imimi munopfungwa dzekuti mukomana akanga avhevhetedza mukadzi wake here kuti gara, kana kuti yanga iri nyaya yekuti angati amuregerera? Chii changa chaitika apa according to you, kuti makazvinzwa sei kuzoti mukadzi azoti mambowirirana, mambopachisungo chekuti munhu ngaadzokere kuZimbabwe, mozonzwa voti haachaendi? Munhu akakupai shoko iroro ndiani, ende makazvitarisa imi semunhu mukuru makaona kuti ndiani akauya nepfungwa iyoyo? Ndakatoona ari murume because ndakatoenda ndikati pasta ndakamutanga kuti kune staging, ndaito ndikamuudza kuti kune staging but baba pakutanga baba ujuju vati nditsongoti painga ichishanda mukadzi wakabvaisa umwe munhu kushanda ikoko, nditoti munhu wakuenda kumushanda kuti ndakuenda kuZimbabwe. Saka pandakazoona kuti munhu wagara ari pamba ndikasaka uri kufungei, kasi baba ujuju vati nditsvage chibasa. Ndikati fona ndari kutsvage staging, umboita zvekuuya maweekend kuti umboite peace. Tikatomuudza kuti kune basa waibvaenda kotaurira murume wake, mangwani ndonditaura kuti baba ujuju vati usaite staging. Saka ndakaona kuti murume wakati handisikuda waitoti kuti handisikuda kuti handisikuda kuti mukadzi wangu aende kumusha. Asi vanhu vanogara kumamwaro vaitoti every weekend vanhu vaenda fight. Okay. Hey, yeah, muri kuzvinzwa. Waiti handina kurohwa, asi wakataura kuti munhu akarohwa unoti handina kurohwa mama. Kana murodhi chaipo chamwana ndizoti hataona chimhanidzana, womubvunza kuti handina kurohwa, kana utopfeka masiki kutoti munhu wakazvimba muromo ukati zenge dzanitsemuka patoti handina kurohwa. Alright. Pane vhidhiyo yatachiona yamukoma More Boys munetsi, vanova ndo vane mutumbi wemufi uyu, vachitaura kuti pane mamwe mazino ake anga akabva. Imimi mune chamakaona here ipapo pamuroora wenyu? Mazino akarohwa before nyaya yakaitika,
arohwa mazino vaatsemuka saka karamba achimurwadza mazino iwonawo kusaka kutini vakati mazino haaiti atoda kutobviswa ndopaakaenda kubviswa mazino akatoita kuti mama tikuenda kubviswa mazino akatoenda kobviswa mazino kuRandgate Hospital akatoenda kumba asi wakapasina mazino 1 repamberi ne1 repasaiti mazino 2 anga abviswa. Ko hapana here akamboedzawo kumhangarirawo kumapurisa kune vanhu vanga vari panga pachiitika nyaya dziseidzi? Hapana akamboedza here kumboendawo kumapurisa kuti ndinoziva kuti munomu mune nyaya domestic violence or gender based violence? Hapana here vakamboedza kumhan'ara nyaya kumapurisa kuti igadziriswe or murume apiwe warning kuti zvaari kuita izvi hazvina kunaka, especially kurova vanhu vechidzimai? Mapurisa akauya first time yaari akauya first time padaidzwa nomwe paitogara mupurisa padaiko papo aizvi paitogara mupurisa weRandfontein. Mupurisa ena kana ari kuita witness daiziva zita rake asi ndotoziva kwaanogara akasitokanwa because mukadzi wavo. Noizi dzodzo papaita noizi mapurisa bvauya anoita wakataura naseke chituma mapurisa akauya pakaita noizi yekuti mukomana waiti akatanga noizi mapurisa security yese yakamutadza mapurisa achidapurwa hembe so mukoma wake mukomana akamuruma chikuru kuda kugura chikuru akati mafoni napedzerana paakaita noizi chituu yekupedzisira mapurisa akaiseketi mapogo ikauya pambepo papo vanhu vakazara vanhu vekuvanga vasingachabudi because vatoti mukomana wachinofuka mahara. Hai, ndio zvamuri kunzwa vateereri vakatiteerera pane chino chirongwa tiri kutaura na mainini vane mwanakomana wavo akaita mhirizhonga akauraya mudzimai wake ane 18 years. Saka nyaya tiri kutaura panapa ndeyekuti pane mutumbi wave ne1 mwedzi uri kumortuary and vari kukumbira rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka apa vari kumbotitsanangurira nyaya yakaitika kuti tizosvika patave nhasi. Saka ndo nyaya iri panapa. Please share this live broadcast with everyone. Let's share this live broadcast with everyone that is watching so that tinge tichiricha so many people. And mutumire mibvunzo yenyu. Ndiri kuona nyaya dzamuri kutaura vanhu vari kuda kuti pane zvavada kubvunza zvakawanda. Tichazovhura line so that mukwanise kufona and motaurawo mopawo macontributions enyu. Saka in the meantime tichiri kumbonzwa nyaya kubva kuna mainini vachititsanangurira kuti zvakambofamba sei kuti tizosvika patiri nhasi and uyezve rubatsiro rwavari kuda rwakamira sei. Saka redzai tipfuurire mberi nechirongwa. Ndiri kuona makoments enyu. Shalini Garande, murume iyeyi akateerera makuhwa ngozi yaakazvisosera. Anyway, ndiyo nyaya iri. Saka tichipfuurira mberi mama, imimi nyaya iyi yazoitika makaiudzwa nani uyezve ndiani akakutsanangurira? Makazozvinzwa sei kuti mukomana paitika nyaya iyi? Makaiudzwa papera mazuva mangani? Wanga uri musi wechingani uyu? Alright. Saka zvakaitika Friday manheru. Saka Saturday iyoyo mukoma wacho wakaenda 2 times achishaya munhu asi dho ranga rakakiwa. Mukomana waigara pakazi ndatonzwa mvura ichirana because mumba imo mune singi mune mvura mukati. Kazi ndanzwa mvura ichirana mukati vanhu varimo. Saka zvakaro mukomana wacho wakati bhudhi mumba imo achitobuda vaka mwana wadoro vakaema kuseni veiti tivhise bhabharaza rakaanhasa mupindi mubaba akatobuda akaenda kuscrap yard achisiya bhudhi iri mumba yakakirwa achiita zvese. Saka vakomana
akati uya kuno mukoma wacho utori kuma 20 something years mukoma wacho ndotogara naye pamba pamwe mukoma wacho ndaigara naye pamba akabva futi kutipe saka mukoma akabva aenda kumba kwacho nemari yake nemukadzi wake zvineka ndinogara pazigure pa 5 minutes unonga watosvika saka asvika akabva apinda mumba zvikanzi maijuja hapana ndiye wakatodara mukomana nyakuurayo maijuja kazvivafa sei atori mumba imwe itobhema chiwademu akati selobisto saka zvakare zvino mukoma wacho akabva anofonera kumba kunokazi mama maiti joafa ndikati hai usatadini zviro zvakadari izvo ndakatogara nditori pamoto handina kusimuka ndikati kufa kudii ndopaakauya akati zoshuwa mama maiti joafa ndikati shuwa pandatopfeka pandatoenda ipopapo kusvika kushuwa mapurisa aripo bhodhi iri mumba dzakuma9 usiku idzo dzedzo iSaturday yanga iri Saturday mama ndiri kuma9 Saturday manheru bhodhi irimo mumba vanakumbira mapurisa mamutone mupurisa amene zvaitawo kutora mavhidhiyo ere handisi kuziva hangu vanatopinda vanatoona zveshuwa bhodhi yakarara iye anga atawo motika atiswa muvheni kuti paakadaidza mukoma wacho akati no option fonera mapurisa wega because ine nyaya handikwanisi ndenya kufonera mapurisa kuti uyai kuno ndauraya munhu saka ndikandakasvika ndakatoona kuti wachichiwa kutofora vatamira ipopapo kusvika veforensic vaya vanotora mabhodhi vakaziva 3 iyo vakaziva kuti mabhodhi iye ngatozi atoendeswa atoendeswa kujeri yatova Sunday 3am yatova Sunday iyoyo. Okay, imimi muchizvinzwa nyaya iyi maitaurirwa samai vakabereka munhu makanzwawo sei muchinzwa nyaya iyi ende muchizosvika muchizozvionera mega zvakakubatai sei chii chamuri kurangarira chakaitika ende chamuchiri kurangarira chiri vivid chamakanzwa pamakaudzwa nyaya iyi ende muchizosvika muchizozvionera mega? Nyaya iyi ndakatorwa nehana ndakati tikatongobviri kuti shuwanzi stage yake yaari ingauraya munhu kana nanhasi tinotondishungurudza nanhasi eji yemwana ino neeji yemusikana wakapaka akafa chiri mwana mudiki anga ane better future zvaaida kuitawo kumhuri yake mwana wake ndakarwadziwa kusvika paextended yekuti uchitora ndichitoita live kwese kwazi chakati ndinotoita kuti bhodhi yemunhu iyi ikwanisi zvai kuzorora chokwadi chiripo ine handirandi kuti mwana uyo haana kuuraya munhu wakatouraya munhu endii ndaitomutyawo mukomana mwana wasisangu but ndaina ndaitomutyawo vanhu vaitomutyawo vamwe varume vakuru chaivo vaitomutyawo akatanga nesi akarwadziwa kusvika pakupererwa kuti shuwa munhu ungauraya munhu ndakatomutaura kuti mukadzi uyu agarikira vanhu vazhinji family chai yaitaura kungotomukana zvakanzi ndimwari ndomafira acho but vanhu vakazama vecommunity pakaitika nyaya yekuzi aonekwa ane munhu vanhu vaita kuti wadine kubvapo ude kuenda kumushawa bhokisi vemashamwari masahwira nekuchikoro vachitoofa vamwe maticha vanenge vasina vana vakati uya ugara mumba kwangu asi iye akagoparipa. Pane nyaya ndandiri kuteerera I think mamboitaura muchiti izvo pane paakarwa nevanhu vemunomu here andaichiona pavhidhiyo yamakaitwa namoboys achinzi akarwa nevanhu vemunomu vakatozogumisira ivo varivo vari kukumbira regerero ari ega vanenge vanga vakati wandei. Nyaya iyo makainzwawo here yakafamba sei? Nyaya ndakainzwa haana kuita nyaya hwani kudhebheni akabhara nenyaya yemapapu abva nemapanga bva uya kuno kubva aita noisi noumwe murume mutavheni because waigara kwakusina magetsi netavheni vaita noisi vaanoona noumwe murume vaenda kozi kumapurisa mongoza zvemapurisa pane mari vanongoti hapana nyaya chituka che3 vaita noisi nevanhu vemuno vari kutavheni varume vangu vari 4 but ngokwanisa kushandisa banga rikacheka varume 3 sure nekwesheni iwowo vaitoti ukamuona vaitotiza kunoti munhu uyu haiti vanhu vainge kutotya varumeeka hwino kudai kungoti varume wacho vari vanomachiswawo ekuti vaitsvagwa nemapurisa saka vakaenda mapurisa angoti tauriranai pamwe ainge abvisa mari futi vakati tauriranai Nana pane ipo baba akasunga sanzi mande
wakubasana 3 ndakatomona akutofamba mugoti 10 ngatobuda muchitokisi yauraya munhu mande yacho inga atobuda atosungwa Sunday mande paatobuda kunze saka izvezvi ari kupi izvezvi akazodzoka futi saka ndanzwa kuti nhasi apinda mukoti anzi musi wa7 July. Saka mama muri kutaura kuti mukomana uyu watiri kutaura nezvake atori haasi mujeri, haana paakasungwa, atori ari kutozvifambira, ari kutoita zvinhu zvake. Baswera kunze Monday Tuesday pakatanga munhu abuda akatobudira kumasales amene akabuda sei kumasales ikoko haana kupinda mukoti because takaenda kukoti tikamirira nengozi uchapinda nguva dzakati haana kupinda mukoti takatobvasi muri kukoti munhu wato wakumba. Saka imimi hamuna kuzombotaura naye here mukomana after chiitiko ichaitika, kutaura naye samai kumunzwa kuti iyewo pfungwa yake yanga iri pakuti kudi anofungidzira kuti zvaaita izvi ane kakuzvishora here kaari kuita mumwoyo make kuti zvandakaita izvi zvakashata. Pane pamakataura naye here mukambonzwa kwaari from him kuti iye anofila sei nezvaakaita? Saka papaya kumba kwangu takabva tapinda kumba kwangu handidi munhu handiye kumba kwamukoma wakutotaura nyaya iyi. Saka toenda mberi tichitaura ndo pakapinda foni yema-CID ndikati chii chakamboitika zvikanzi handisi kutomboziya ndo zvaaingotaura. Saka ndo pakabva pauya ma-CID vaatokusuwai makandibudisa sei chichi echitongetsana nema-CID iwo ndo pakazotorwa ipo pamusi weTuesday manheru. All right. Saka vakazoenda kukoti komuona kukoti musi wa7 akabva ati postmortem iri kumboti munhu akafa sei. Saka apa anga akutoda kutorai kuramba kuti ndiye akazviita kana kuti apamutaura kuti munhu unotogona zvekuti kutotaura kutobhendesa pfungwa dzangu kuti mapurisa aitouya achiita noise vachitomusiya nokuti unonga atotaura akungotaura 1 word mapurisa aitoteerera 1 word raataura iroro kuti iye utori right kana imi muri right mutozi nemapurisa imi muti muri wrong iwo zuri right. Saka iye zvino izvi mama I think ngatichiendai kumwoyo wenyaya yatakudedzerai pano pachirongwa kuti iye zvino izvi zvakamira sei. Mataura mukati imi muda kuti bhodhi ende kuZimbabwe and bhodhi yacho ine mwedzi mati zvinhu zvakaitika izvi mwedzi wapera uyu muna Mei. Zvakamira sei paurongwa uhu? Mungade kuzivisa ruzhinji vanoda kuteerera kuti vangade kubatsira zvakamira sei paurongwa uhu hwekuti bhodhi ende kuZimbabwe? Kuti kwayanga iri kwaizi bhodhi kaitibve kugovernment moja bhodhi pataisa kwamukoma moblesi ku Great Hope. Great Hope yakatichaja 15,000 kutakura bhodhi kuinstallation. 15,000 rands. Okay. 15,000 rands kumusha kuna mari yakabva kuna kana cents yakabva kumusha family yacho nini kwacho torainganidzwa ikoko. Saka kunoko mari yekuti mukomana vangasiyanga kana polisi mari yavaipiwa mozoti kana uchishandira kana mukaradhi unotokupa mari yekutoti hauna benefit yekuti unopiwa kana mwana. Saka gurupu rekunoko kugreenhouse rakareizawo mari inokwana 5,000 ndo mari yatakabata mumaoko. Paakafira ipo pamureto twakatinoda 2,000 yake yowai yekuti mumba mugezwe mwana tikasacrificewo tikaunganidza asi zvinhu zvemumba imomo zvakadiwa zvese zvevese vantu zvenyakufa neungokura zvakadiwa kusara 50. All right. Saka reto timwe topera kutoti ndoda futi zve because muchine zvinhu zveimo mumba imomo. Saka rubatsiro rwatinokumbirwa kumhuri yeZimbabwe kuti bhodhi iende kumusha.
All right. And kumusha mata hakuna mari yati yavepo yekuti ingabatsire kuti basa iri riitwe. Kumusha hakuna kana sirisi. Even kumusha kwacho kutosvika futi taingoti bhodhi ikabva kumusha vakazotaurana havo kumusha kwacho kurikuwa futi imwe mari yekuti family yemukadzi kwacho kuita mwana wavo because mwana yanzi achaikirwa kubhoera kuriko kumusha kwefamily yemukadzi kumba kwemukadzi yokufa. All right. Imimi sevanhu vakaroora vari kuti kudiwo vabereki vemufi vari kuti kudii pamuri kutaurawo navo vari kutiwo kudii vane zvavari kuunganidzawo here kuti vakwanise kutakura bhodhi yemwana wavo pane vanhu vari kunoku kana kuti ivo variko kuzimbabwe. Saka hanzi kubhoera uku pane munhu ari kubvunza panapa Sofia Mapfuma ari kubvunza kuti kubhoera uku hanzi vanobva kwani All right kuri kubhoera. All right, okay. Sophia, I hope that answers your question. Regedzai tipfuurire mberi. Saka iye zvinezvi vari kuda kubatsira panyaya iyi vangabate ani kuti vanenge vachida kuisa ruoko rwavo, and mataura kuti pari kudiwa 15,000 iye zvino makabata 5,000 zvira kuti mari iri kudiwa yese inoita 10,000 ndizvo. Saka mari iyi inokwanisa kukavha zvinhu zvese here kuti bhodhi iende kumusha inoradzikwa kana kuti pari todiwa imwe futi pamusoro peiyoyo. chekutanga chatinokomberesa nechekuti tikaonawo shoma yekuti kuti kumberi ikoko kwenyaya yekuti family yemukadzi yakanga ichida mombe 50 saka nyaya yakazoiswa mombe ngani? Mombe 50 makumi mashanu. Oh, zvakaoma. Okay, pfuurirai mberi. Mukati yakaenda kwamambo zvikanzi kudii? ikaenda kwamambo, mambo akati gai munhu mwana ngauye aizotaurirana tadini asi bhodhi ichisvika pakanzi paridiwa mombe handizoti i3 here kana kuti 4 mombe dzinoda kubviswa before bhodhi yasvika kuzimbabwe ichizoikwa. All right. Saka iye zvinezvi pari kudiwa mombe 4 dzekuti munhu azovigwa pamusoro pe10,000 iyi. Asi imi chishuwo chenyu samai sezvo muri kukumbira rubatsiro kubva kuvanhu vana vezimbabwe vakatekeshera kumatimana enyika, vamwe vari muno muSouth Africa, vamwe vari kuna UK nekune dzimwe nyika, makazvitarisa imimi chishuwo chenyu chiri pamwoyo penyu ndechipi chamungade kuti chizadziswe nevana vezimbabwe, kana kuti chichemo chamunoda kuti vana vezimbabwe vakwanise kukubatsirai nacho ndechipi? Chikumbiro changu nechekuti kufemiri kwacho patine vanhu vanenge ikokoko vachikwanisa kunzwisisanawo, vanokwanisa kuisawo maprayers pakumuridzo mbiri yekwasimango nekwamavhurume, vanhu vachikwanisa because mukomana wakatouraya kwasimango haiti senemu yacho, atoshandisawo senemu yekuti simango baba wako anoendawo kwavakazoendawo kuMozambique, saka vanhu vari koripo kutobatsirawo. Okay, saka uyu mukomana uyu mwana wamainini venyu vana baba vake muri kutoti hamutoziviwo kwavari? Patakaenda izvozvo vachienda kozi mwana wenyu vakatozi baba vacho vari kutotongowa nenyika, vakaziva ane 2 years vakamozambika vakoti musatye ndiri mupenyu. Alright, muchiti pakupenga nenyika muri kureva kuti zvokungoenda vasingatauri nevamwe here kana kuti zvekupenga zvokutorasa njere?
kuti baba wako ndinenge asi vaimuziva but vaiti wakandibarisa ndikutaure kuti unowane kwani vaingorarama nemwana wavo vakapedza mwana wavo vari vega. Alright. Saka sisi vapenyu here variko kumusha uku munombotaura navo vanenge vachitiwo kudini nyaya? Sisi vapenyu variko kwaodzi kwavari kuZimbabwe ndo varitogara nemwana wemukomana wavo. Alright. Ndiwo mumwe mubvunzo wandaida kubvunza kuti muzukuru wenyu vanga vari vese here kana kuti anga ari kuZimbabwe? Muzukuru nga ari kuZimbabwe kuna mai vemukomana. Alright. Asi imimi muchitaurawo nemhuri tichipfuurira mberi hama dzangu zai nditore mukana uno nchiti ndokumbirawo vanhu vangange vachida kukubatsirai tichipfuurira mberi vangange vachida kukubatsirai mari vanoisa kupi uyezve vanozvifambisa sei kuti vakwanise kuisa macontributions avo vanenge vachida kubatsira. Ndiani munhu wavanotaura naye and mari iri kubatwa nani? Zvino pandakataura mukoma mubhesi pandakamboita live namukoma bhesi vakaisa nhamba dzangu nedzavo sekuru mukomana vari kutembei saka pari zvinoziya kana ichiakuya kwamuri kana ichikwanisa kushanda kutokundwa nebhodhi yende kumusha. Alright. Ndambenge ndichiedza kutaura namukoma More Boys munetsi. I think zvingange zvaka nekuti nini izvo so pane nyaya ndambenge ndichidhira nayo. Nyaya yekubata mari inoti netsei. Ndichataura namukoma More Boys since variwo vari vefuneral parlor tichaita kuti maybe pave nemanhumbers enyu and then mari iyoyo yoenda kuna mukoma More Boys nekuti since variwo vari kuzinge vachihandla body I think that would be much easier. Zvinenge zvakarerukira munhu wese. Saka nhamba dzamukoma More Boys I think ndichadzisa pascreen kuitira kuti vanhu vakwanise kudziona. Saka tichipfuurira mberi kune vada kubvunza mubvunzo vada kutaura namama vanenge vachida kuisa macontributions avo ndichavhura regedzai nditi vari kuda ndizai ndivhure mafoni apa so that vanhu vakwanise kutaura namama vanenge vachida kubatsira vanenge vachida kubvisa inga mari yekuti iyo ndiyo link irapo. Uyezve kana muri kuda kufona kuti mutaure I think kufona kuchanetsa nekuti foni imwe chete ndiyo yatinge ichida kuti taure naye namama but shandisai link iyo yandaisa apo so that mukwanise kupinda pachirongwa mutaure namama. Saka uyezve kana mune mubvunzo muda kubvunza munokwanisa kubvunza ipo panapa tobva tabva tataura nyaya yachona. Muchidimbu regedzai ningoti kune vachangotibata nyaya iri panapa ndeye mwanakomana akabaya mudzimai wake watingati akaponda mudzimai wake mushure mekunge vaita mhirizhonga amufungidzira kuti anenge ane chikomba and panga pambotarisirwa kunzi muroora uyu akaurayiwa nyakufa aende kuZimbabwe papaitwa urongwa ihwohwo asi vakazoti papera mazuva vakazonzwa zvachinja mukadzi akati no regedza ndirambe ndiri kunoku vakazongozonzwa yave mheremhere kuchinzi munhu hapasisina. Saka izvozvi tichitaura kudai kuri kunzi mukomana ari muchitokisi nyaya yake ichiri kumboferefetwa. Saka dambudziko riri pano nderekuti pari kudiwa mari inokwanisa kuita iyo 10,000 South African rands yekuti bhodhi itakurwe kubva pano kuno kuJohannesburg yakananga kuZimbabwe and yokwanisa kunovigwa. Ndiyo mari iri kudiwa nekuti bhodhi izvezvi iri kumochari yakachengetwa. Saka ndo chikumbiro chatinacho kuti kune vanenge vachikwanisa ngatibatsirei mhuri iyi yakarasikirwa nefamily yayo yakarasikirwa nemuroora wavo wavakanga naye. Saka ndo nyaya tiri kutaura panapa hama dzinodiwa vari kuda kukwanisa kuita macontributions munokwanisa kuita macontributions. Namba dzedu dzamunokwanisa kufona munokwanisa zvekare kufona panamba idzi kana muri kuda kufona so that mutaure namama regedzai ndiise nhamba dzenyu kana muda kuchafona or kana muda kuisa macontributions ndinokubva nakudirectai kunhamba dzamunokwanisa kuisa macontributions tipfuurira mberi. Saka mama imimiwo semunhu mukuru ndinoda kuti ndikubvunzeiwo mune zvamadzidzawo here panyaya iyi ende makazvitarisa maybe mungave neshoko ramungade kuudza vechidiki vari muwanano kuti vangaite sei kana vachinge vaona zvamakanga muchiona pamuroora wenyu. Ndezvipi zvamadzidza panyaya iyi
semunhu mukuru. Ini zvandadzidza kune vechidiki. Kutanga ndoda kutaura kuna vabereki. Vabereki ngatikudzei vana vedu nenzira yakanaka. Kukudza mwana, kana mwana akaita chinhu chakaipa musamirire vana. Chokwadi ngachitaurwe chokwadi. Inini mwana wangu handifi ndakamumirira kuti haana kuuraya. And handifi ndakamumirira kuti ainge asinga abuse mukadzi wake. Aiabuse mukadzi wake. Secondly, kune vachiri muwanano kana vari muwanano, kana imba yakona isiri yako, usapretende kuti ite yako. And usapretende ndoda kufadza nhingi kuzi ndiri single. Kuva single kuri nani unoupenyu hwako munhu. Waona kuti zvinhu izvi hazviiti. Thirdly, vanhu ngatisiyane nemakuhwa. Ngokuti mwana wati kufa, kunyaya umwewo munhu murumewo wakaita makuhwa. Chinhu chisiri chako munhu usamire nechinhu chisiri chako. And usatwara chinhu chisiri chako kuda kuparadzisa dzimba dzevanhu. Apa munhu akafunga kuti uri kugona haana kana kupiwa mari nemwana wangu. End of the day munhu wakafa. Izvozvo munhu iyena akaita guhwa uri kutiza hanzi kutomboneka. Itoriwo mhosva ngwezvi kuti anowa kumusha kwake. Saka vanhu ngatisiyane nemakuhwa nekuda kuona zvinhu zvekumakwa vanhu. Ngatityei Mwari, ngatinamatei. Iye mwana wangu mukomana aitya Mwari, ainamata. Nevana vakomana kana vasikana ngatiteerere vabereki vedu. Vabereki vedu ndova the best muupenyu hwedu. Ukaona mubereki achikudzora anonga achikuda. Ndakaedza nepandinogona kumubvisa kwainge ari kuDurban ndikati pamwe achaita mwana kwaye ari kwandiri. Ndakaona hapana chandakasacrifice kuti ndimutore. Ndakatosiya zvangu ari kuDurban pamwe zvanga zviri better. Second, vabereki vana mai nevakadzi, ukazwa kuti mwana wako ari kunetsiwa, usangode kufara kuti mwana wangu akaroriwa asina kuroriwa. Mwana waye anga asina kuroriwa, vaigara muchoto. Vangu vasina kana mbobvisa tsvakirai kuno. Vangu vakabvisa ndotara kuroriwa kuti une rudo. Asina asiri murudo. Vanga zvingwa zvekuti kugarisana zvekuti baba namai vanogara mubaba vari pasina rudo. Saka vana mai ukazwa kuti mwana wako haana kugara zvakanaka, sacrifice kunoto wewe andikabvisa mwana wangu pari ndei kuti mwana wangu asiyane nemunhu iye. Kugara nembanda yako pamba zviri nani kana kuti woruza mwana wako. Saka zvitonani munhu sacrifice kugara nemwana wako pamba. Pretende kuti tiri murudo kudzimba vakadzi vazhinji vari kuabhiswa, vari kufa, vari kurohwa nekupretenda kundokuzi zvokuzi mai nhingi munhu achipretenda achisafa. Ndadzidza zvakawanda kuti nditoriwo mai vane vana vatatu, bari ndatodzidza zvimwe zvinhu ndezvaMwari. Chisiri chako munhu hachisi chako. Marriage haina kuti kune munhu wese wese. Zvirimo mubhaibheri kuti munhu anoroorwa, but imwe marriage haisi marriage, ndeyekupinda muchoto mujeri chai. Mwana waye anga ari mujeri, asi both side vabereki vemukadzi nevabereki vemurume vaiziva kuti mwana waye haana peace mulife. Vaiziva vese. Mai vemukadzi vaiziva from mutare, baba mai vemukomana vaiziva from mutare kuti vana vavana vadiki vagara vachinetsana. Hakuna munhu anga asingazivi nyaya iyi kuti vana vaiabhiswa mwana waye. But vanhu vainge vari kuti zvichanaka. Hapana chinhu chinonaka chakatadza kunaka kutanga. Alright, takazvitarisa kamama, mati mwanasikana we anga ane 18 years. And tinoziva kuti mutemo weZimbabwe unoti munhu anongobvumidzwa like izvozvo wakapedza kugadzwa mutemo wakanga uchikontestwa naTendai Biti. Wakutaura kuti munhu anobvumidzwa kungokwanisa kupinda panyaya dzepabonde nemurume kana ave ne18 years. Uyu mwanasikana uyu zvakaitika sei, uyezve vemunharaunda vakatiwo kudii pavakanzwa kuti vana ava vamitisana, vakazvitorawo sei? Vakaenda kumadzita redzimhosva here nenyaya iyi? Vakazvitora sei? Vakangozvivigiridza vakangoti tongozvisiya zvakadai? Vakazvitorawo sei pazvakaitika? Nokuti kana ane mwana, muri kuti mwana wenyu ane 14, anga ane 18 years, zvorava kuti vakaita mwana akaane 14 years. Zvakatorwa sei panguva yakazvakaitika? Zvokushandisa mari izvozvo zvokuti ngatitaurane tikadai munhu akasungwa uye akandoda muroro wangu uye akandoda mukosho wangu ndomataurirwa zvakaita pakutanga ipopapo. Vanhu vakabvumirana vakati vana vangu vagare vese, but vanga vasati vamachuwa ende vanga vasati vaziva chinonzi rudo chii. Zvokungoti vanhu vakaitisana nomumbo wototi vana ngavagare vese.
vaberekipo pangava pachenjerepo papo vakashanda mari kuti vanhu vagare vese. Ava mai vakati mwana wangu unosungwa, ava mai vakati ngachengeta muzukuru pamba, vanhu vakatadza kupagadzisa pachiri pekutanga because vanhu vakagara vachiri vana vadiki vese. Ndiri kutaura namukoma moboys ndakanda link nokumbiro kana muchikwanisa kupinda palink mungopindawo mungotaura maviri matatu mukoma moboys nokumbirawo please kana muchikwanisa kupinda palive mungotaurawo maviri matatu panyaya iyi nekuti vari kutaura nyaya yekuti this family really wants help. I really want to help this family but are currently overburdened. Kune vamwe vanoteera mukoma moboys gore rakapera pane nyaya yakaitika yemukomana anonzi ndakanga mazita rake asi vakatozogumisira vatadza patozotsvagwa mari nekuti family yaingoramba ichingorwa pachishayikwa mari yekuti mukomana avigwe. Saka hatisi kuda kuti tizosvika pakudaro kuti mari yashayikwa mwedzi ichifamba makore achifamba. Mukoma moboys ndokumiro mupinde palive so that titaure nyaya iyi just maviri matatu on the issue. Saka ndoda kungoti mungotaurawo inonziko nhamba dzenyu kune vakateerera so that tidzipe vanhu vanenge vachida kuzokukandawo rubatsiro kwamuri pachirongwa panapa. Nhamba dzenyu dzinoti chii so that vari kuteerera vakwanise kukubatai? 778 818 dziri pawhatsapp handitika? Alright, ndidzodzo nhamba dziri pascreen. Vade vatariri ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo. Mukoma moboys vari panapa. Mukoma moboys, how are you? Mukoma Kenan, muri sei? Good. Ndiyo iyi ndimi makatakura mutoro uyu. Chikurirawo kuti zvakamira sei? Ndaona muchitaura nyaya yekuti you really want to help this family and muchiona according to you. Anyway, first of all, I want to greet all the viewers vari pazim social page zim social media or what? Zim social network, yeah. Yes, thank you very much. Best vauya kusonzwa nyaya yokubatsira. I also want to take this opportunity to thank my admin akaita semi neteam yamunosenza vana vhuka vese for also helping our sister who was stuck in Kenya. You really showed the spirit of love. So thank you very much. Right. Yeah, you know, this situation is tough. And sikutaurwa namama kutaura nawo ndesekuti zvakaoma vanhu havana mari. You know, pane ma situations ekuti vanhu vanenge vane nhungo dzokubhadhara mari kana kuita sei. Then pane ma situations ekuti unasozona kuti mari hapana. Ma1 asingaiti. Vanhu havanoda kubatsirwa. Isisu hazvisi kureva kuti se-great hope we are not helping. I can tell you, pandakatanga kunzwa nyaya yachona, ndakavaudza kuti I was going to repatriate their body for 16k because 16k yachona inga iri kutongobatsira 16,000. Because if I have to tell you my expenses, taking a motorcar even from Johannesburg to Zimbabwe, in order about 8,000. If you're a government, I can introduce some border fees. You go to border chamo, you must pay almost 3,000. Okay. Check. That you 11,000. Other tauranya my services, documentation, my targets and etc. But there are my drivers, my assistants. So when I said 16,000, I was actually helping them because Nandakatongo no situation is now one. So the challenge report we've been keeping this body, I think, for more than a month now, or for a month. Okay. And it's also we are a small company. So in terms of my storages, at Sadita we are renting. So the cost of the storage now is around 10,000 rand. And I've already paid them 10,000 rand. I'm going to have storage chat.
Now, we still have to provide a vehicle inoenda kuZimbabwe. Budget yangu yekuti driver aende nekudzoka na-assistant wake pasina fuel chete nema-expense. We are talking about 12,000-13,000. Anditi. Then on top of that, chatola nye coffee ni paperwork chakaita etc. So from the great top side, we really want to help. So it's just kutaura kuti pamari yavataka vachaja here. We are not going to charge them extra Maria storage. Was that actually another company? We're going to say could pay us extra 10,000 only for the storage. But the difficult part is that we are keeping this body indefinitely. We don't know when this body is going. Even if I have to negotiate in my landlord, I don't put out the body. I'm going to in. We don't know because family nama. Saka sana chingokumbira ndezvekuti kumhuri yeZimbabwe yaivakwanisa kubatsira family at least kungoraisa 16k yachona. Then nana storage nezvimwe zvatakataura, we will cover them our side as company. At least body need. Saka ndo challenge iripo. But I can tell you kuti I'm not going to do much nenyaya condition of the body, but you are asking, I'm keeping the body in injuries akawanda. Okay. This guy, he did everything to make sure kuti munhu up. That's what I can say. It's more than stabbing. He did a lot of things that I can't disclose because of legal reasons. But mafira akaita mwana waye anorwadza. You know, dzimwe dzenguva mukoma Kenani vanhu vachiurayiwa muno muSouth Africa, munhu anogona kungobayiwa banga handiti otoona kuti munhu atofira ipapo kana kuti anobayiwa pahuro ndozviri kana matumbu uchiita sei. This guy, every part, wakaona pane imwe stage yekuti munhu akaiswa tambo kutohemwa kutodzipwa futi netambo aida kuita sei. It's more than that. It's more than kuuraya munhu kwaanga amuita nemamauti kuunzesa rapa. Everything chaida kungoti mwana waye afe akazviita. Saka nyaya daitongokumbira, going back to the main issue, dai vangokwanisa kuti mwana waye azorora kuZimbabwe. You know, also on my side, mutoro kuramba wakachengeta chitunha chemutorwa even pachivanhu chedu, because vese vari kungoti bhodhi riri kuna Munetsi, bhodhi riri kuGreat Hope, bhodhi riri kuGreat Hope. They also don't know kuti Great Hope wachono anoda kutozamawo kutobatsira maona. So far we have done all the paperwork, everything. The body is ready to go to Zimbabwe, but the problem iripo inyaya yemari. Saka kuti isusu tichitiwa kumana tabhadhara 10k storage and 10k yachona ndeye 1 month ndiye yatakachajwa, because aitoda more than that. Tochizobvisa futi ipapo pa 10k tozoedha on top of that tozoisa maexpense andakudza 12,000 ekuti bhodhi iende kuZimbabwe. So kuti kofinira tichatengawo documentation and embalming tosara tisina, because this company, as far as we want to help our community, but we should be also in a business that is profitable so that we remain in the industry. So that's what I just want to say from my side, from the organization. I visited the family twice and the community is trying. Mama wamutora navavo vakashinga ndakukudzai, vane mutoro muhombe vanoda kubatsirwa. I don't know, do you have any question, Koma, before I go? All right. I think you have answered a number of questions. Ndaida kubvunza kuti imimi since panyaya mari apa mungatipe details here kuti mari inge ichipindira vanhu vanenge vaida kuisa either e-wallet or something, zvingave nyore here kuti mari inge makaona neexperience yamakaita yekutukwa masina zvamaita. You know, tinongogara tichingopomerwa. I would suggest hangu kuti vada kubatsira vabatsire kufamily direct. All right. The moment yasvika kwandiri, yasvika kwamuri, inopidiguka nyaya yachona. So vada kubatsira, I would prefer kuti vabatsire direct to the family, then family anosongoti udzati zvamira sei. But the challenge yandanayo futi mukoma Kena ndeyekutika, we've tried our best to treat this body. Takaisa embalming so far iri mumafiriji, but dzimwe dzenguva yakazodhonza irimo, is still not being in a good condition. Considering kuti yakaspenda more time iri kugovernment, more time kuita post mortem, government kwachina vana facilities chaiwo sanga tinawo.
So we really need to try our best kuti mwana uyu andozorora aenda kuZimbabwe. I'm just giving an example. Ivana vari kuona live kana wangobviswa kana ka 100 rand or ka 200 rand per month. I think we can even raise even 10,000. The last communication yandakanzwa kunge vane 3,000 andizoti yakazobva here ipapo. At least zvinobatsira. Ndataura navo izvo vari kuti izvo mama vangu achiti izvo pane 5,000 saka pakudiwa another I think 10,000 kuti mari yacho ikwanise. You know what, Ngoma Kena, dai dzongwa takangozvipirawo semaZimbabweans kungoti regai tibatsire handiti. Vanhu vakaita even ka 100 rand ka 200 kana ungoona munhu anongobviswa imwe yachona zvinobatsira. Ngoma Kena, you know me very well. We don't normally come on social media tichiti family. But we are in a situation yekuti mutoro yachona yakuwandisa. As we've got many bodies unclaimed. Ema families vari kutongochema vachiita havana mari. So ndozvakuti train as an organization. Saka today tabatsira. But for this one, tangobatsira nawo kuti titi great hope inotora mutoro iri yega tikwanise. Chokwadi chakanaka. You know, you don't have to pretend on social media kuti unazvo yosina nguva iyoyo. Kana usina, be honest. Tandisingazive mama ndechekuti zvinokwanisika here kuti maybe mozovabvunza kana vachindinzwa kuti kana yazoshayika zvachose kuti munhu avigwe kunoku. Okay, mama hanzi kana mamuchiti kana yazoshayikwa mari yekuti munhu avigwe zvinoita here kuti munhu avigwe kunoku? Munhu kuigwa kunoku hazviiti because hakuna family yemukadzi munhu atozi ngauye kuZimbabwe. Ndapanzwisisa. Challenge yekuviga munomu inonetsa futi because kana unenge makusenzesa mapublic grave vanogona kuuya vachiisa chimwe chitunha pamusoro after 6 months hamuna marights. I think option yekutongoendesa kuZimbabwe is the best option at the moment. So anyway, allow me to go Mukoma Kenani. Sorry ndanonoka henyu kuya palive mamenge macommunicata neni. Then tosongonzwawo nevamwe kuti vanoita sei. All right. Then any last words? We are willing to send this as soon as possible. All right. Imimi wose semunhu ari mu industry, what is your encouragement kune maZimbabweans ari munomu? What is your last word to them vari munomu vakateera chirongwa chino ichi? Mukoma Kenanika, ndikudze chinhu one ndezvekuti dzimwe dzenguva tinozama kuudza vanhu Chimbomirai mama vari kutaura. Okay. Tinozama kuudza vanhu kuti torai mapolicies. Tinge tichizvisiya. I can tell you now, we've got many bodies dzimwe dzakutosvika kumatoro 3 months. Vamwe vakangoti zii, wakada kuvafonera mari vamunetsi. Yavanhu vachingokwaniswa, it's a sacrifice. Even kungotoroka police ke 100 rand. Kekungoti at least nondikavoo zvinobatsira. Ndio advice yandoda kuudza vanhu. Kuti maitikira ari kuita zvinhu izvi zvika haisi nyaya inongonzwisa tsitsi. Zvinotowo chidzidzo kwatiri kuvanhu kuti dai taita sei tatora mapolisi. All right. Mukoma Mo Boys, thank you so much for coming to the program and tinotenda nekupa that advice. Hopefully tichanzwa vanhu vachazouya kuzobatsira this situation because we believe kuti maZimbabweans we can put our hands together and make sure that tinobatsira hama dzedu. Thank you so much Mukoma Mo Boys. Thank you. All right. That was Mukoma Mo Boys vachitipa update from his side. Kune vamwe vanhu vanga vachibvunza mubvunzo wekuti zvino veGreat Hope ngavangobatsira kafamily. Vari kutaura kuti zvakavaomera vachitipa mabreakdown yemacost avo nemari yavari kubvisa yestorage. Saka mama muchiri kuda kutaura, mamida kutaura nyaya yekuti mamuchida kupa maadvice kune vanhu vari muno muSouth Africa. Pfuurirai mberi nyaya mama kutaura. Mabhodhoro kana 24 kubhadharo kana 100 yako polisi yako kutsvagawo polisi yakachipa dziriko polisi dzakawanda. Secondly, vanhu ngatigare rudo ngatitane naye vanhu kumusha. And vabereki ngatikurudzire vana vedu kuva nehunhu. Kutsvora vana vedu
nezvakanaka. Nezvanokurudzira zvinhu zveZimbabwe. Kubatana chaiko chaiko. Kutora mumaoko somumaoko. Kwete kugara vanhu vachirwa mudzimba ndokazosvika kumwana wangu kusvika auraya munhu because akanga asina rudo. Rudo rwainga rwokupretenda kuti zvandingoti murume ndine kodzero yekurowa munhu zvandinoda. Saka ngative nerudo mudzimba umu. Unoona kuti rudo rwauiti munhu zvina nako ite single mother urarame usingle hwako. Ndinotenda chaizvo mama. Namba dzenyu taisa pascreen kuti vanhu vanenge vachida kukubatsirai vachakutumirai. Isuwo tichaedzawo nepatinogona napo kuti tikwanise kupaiwo rubatsiro rwatinogona. Hatisati tave nefiga yedu asi tichaedzawo nepatinogona kuti tiisewo kana ainge 100 rand or 200 rand as a company. Asi tinoshuvira kuti vanhu maZimbabweans vachakwanisa kutibatsira. So now as we are still on live, hama dzangu ndokumbirawo we can make my pledges anga 100 rands. Munokwanisa you can lift up your hands wotaura kuti ndiri kuisa 100 rand or 200 rands. Namba idzo dzirapo ingava e-wallet ingava instant money kana kuti chii, ndo namba dziri dzandaisa pascreen apa. Saka ndokumbirawo kuti ndionewo maoko enyu. Guys, let's start I'm starting with 100 rand. Anyone who is saying kuti ndinokwanisa kuisawo ruoko rwangu panyaya iyi, nekuti few days ago tanga tichibatsira Evangelica. Ndokumbirawo maoko guys vari kuti inini ndokwanisa kubvisawo yangu 100 rand or 50 rand whatever you have, and munotumira pa-e-wallet panhamba idzi dzirapo idzodzo kuna mama, so that family ikwanise kubatsirika. Ndokumbirawo maoko kana vari muno muSouth Africa, even vasiri muno muSouth Africa, maybe mwadawo pa$50 or $100, ngatiiteise izvozvo. Guys, I'm expecting your hands on the comment section, please. Let's go. I'm starting with 100 rand. Let's go guys. Vanokwanisa kubatsira ndokumbirawo kana muchikwanisa endai panhamba idzo motumira e-wallet yenyu, so that tikwanise kubatsira muri hande guys. Let's go. I'm waiting for your comments. Tichitaura so mama tichida kuti tichipendera chirongwa chedu, pane vanhu vamakataura navo. Ndiri kutaura kuvanhu vekugovernment. Pane vamakataurawo navo here vachiti vanokwanisa kuisawo ruoko rwavo? Hapana vanhu vamakataura navo here in the process yakaitika zvinhu izvi kuti zvakamira sei, uyezve mobva matipawo update yekuti kukoti kuri kunzi kudii panyaya iyi? Hakuna vanhu ndataura navo kugovernment vanopata reports, handina vandinoziva kugovernment. Alright. Kukoti kuri kunzi kudii? Kukoti abhako nhasi handina kuenda hangu, abhako anzi kwaita handoti magetsi kwangu kusina, saka hanzi ngaadzoke kusva 7 July. Alright, okay. But nhasi ndopaika kupiwa muzi achatongwa achinzi chii, nhasi ndopaizvaida kutaurwa, saka vazozi hanzi achayafutiswa 7 July. Alright. Saka zvichireva kuti nyaya iyi since yakaitikira kunoku achatopiwa mutongo wake kunoku kana kuti achaenda kuZimbabwe nekunzwa kwamuri kuita nevamwe vanhu vanenge vachitaura? Ini manzwiro andakaona ndikuona anenge achadiwa mutongo wake kunoku. Alright, opika kunoku. Alright. Saka alright, ndizvo zvanda nchida kungoti ningotaura. Mune chekutaura here mama tisati tavhara chirongwa? Ndinoda kutenda ruzhinji weZimbabwe nerubatsiro rwamuri kuita kuvanhu vese veZimbabwe. Musangoitirawo isusu mhuri yedu bati kunyangwe isawirwa nedambudziko. Ndinokutendai nezvirongwa muri kubatsira neGreat Hope Mukoma More Blessing. Ndinokutendai nerudo rwenyu, vakauya kuno ku2 times. Even imi mawacho ndinokutendai. Kana Mwari achiti mwana uyu anoenda kumusha, Hope Mwari achapinda kuti aende kumusha. Saka ruzhinji weZimbabwe ndinokutendai, chikuru ndokutendai zvikuru. Alright. Ndinotenda chaizvo mama nenguva yatava nemi. Hopefully tichawana rubatsiro. I believe kuti vanhu vedu vachaisawo maoko avo, especially now tasarigwa nemadays, I think 2 days kuti vanhu vapinde payday. Saka tine hope yekuti vanhu vachatambanudzawo maoko avo votipawo mari. But thank you so much for that, for coming kuprogram yedu.
tichataura nemi mazuva anoteera tichinzwa kuti zvakamira sei. All right. That was mai vemukomana ari kupomerwa mhosva yekuuraya mudzimai wake. Uno akabvuma kuti I did it, ndakauraya mudzimai wangu. Anyway, ndoda kunzwa kubva kwamuri, what do you think about this? I think nyaya yatotaura ndeyekuti vanhu vanopinda munyaya dzekuti vanhu vanozourayiwa nevakomana nevarume kana kuti anything, it's all much of it, it's all about munhu kunge ari in denial. Akaona murume achimurova, unotoona kuti iye muridzi wachona anenge achitorohwa, sometimes anenge ari in denial kuti zviri kuitika here kwandiri, and in most cases munhu anozofira maoko memunhu. It's not so long ago, I think last month, pane mukadzi akaurayiwa kuEastern Cape nomwe murume, almost in a similar fashion. But mukada kutarisa kuti zvinhu izvi hanzi zvatoene machi nenguva yakati rabei zvichiitika, asi mukadzi uyu achiramba achidzokera kumurume uyu. So my question is, are you in denial? Are you seeing any signs of abuse in your relationship? And why are you still there? And most of you ladies, I'm not trying to blame kuita sei, but I'm just trying to say kuti, if you see these signs, ukaona munhu achikurova, ukaona munhu achikusandidzira kumadziro achiti ndokuuraya kana kuti chii, munhu akakuudza mashoko aya kuti ndokuuraya, one day achakuuraya, and upenyu hwako is irreplaceable. Murume is replaceable. Unogona kugara uri single. I was raised by a single mother, and look at me now. My mother is still there. But what I'm trying to say to you is, you can go out there and live your life as a single mother. Usina chinokunetsa, ukashandira vana vako vakakura vakatokuchengeta. But chausingazokwanisi kuzoti uzosiya vana ivavo vari kuti ndiri kugarira wave mufi, handiti vana ivavo vozosara vachitambudzika. Zvinobatsirei kuti uti ndiri kugarira vana, but iwewe uchizosiya vana ava vachitambudzika, waurayiwa the same man wauri kuprotecta, uchiti I'm keeping my marriage. It's not worth it. Run when you still have time. Zviya zvokuti no munhu anouya achikutengera achikusofta, guys, don't do it. Live whilst you can. Anditika ndonzwa munhu achiti no munhu anogona kunge like this guy, anogona kunge ari so much connected. Try to run away. There is always ways to run away. Try to run away and move out of that place, because at the end of the day tinozosangana nematambudziko akadai so. Alright, anzi na Messi Mtandiko dai mafuneral pala achibatana sezvinoita masocialites edu. Messi Mtandiko. Yeah. Hopefully, I wanted to say something that is very, very important. I'm always futuristic in my thinking. What I want to say here is that I know it's always good kuti right now tukunganza Maria uyu tukunganza izvo so ndichauya kwamuri ndichiti tikuda mari yechi zvakati. But I really think that as a nation or as a people, as a community, we need to have a fund that we set up aside inobatsira such issues. Ndoda kupa example. Right now ukaenda kuside kuMayfair or Fordsburg, there is a foundation yema-Muslims. Ma-Muslims, they put their money aside. Vane fund yavo yekuti if anyone is a Muslim, anditika anokwanisa kubatsirwa nefund iyi. This is a problem that you find in Christians. Christians, they don't do that. But ma-Muslim, they have a fund which is supported by all the rich countries and everyone. They support this initiative. Yekuti kana munhu achinge aperwa nebasa, yekuti kana munhu achinge ane problem yekuti mwana wake ari kuda kuenda kuchipatara or something like that, they go to this fund and they get help. So what we are trying to say is, if we set up a fund as a nation,
Anditika, yekuti we as Zimbabweans, we are setting up a fund. Right now, I'm not trying to be jealous, but I'm just saying kuti, when they raised money, 120,000 for Nelson Chamisa, which is a good thing. Right now, people are raising money for 2023 elections, which is an event. Anditi. But if we are to raise money, yekuti inogara iripo, yekuti tikasangana nema situations akaita saaya, situation ya evangelika yakaitika iyi, ma situations ekuti mwana waya akabatwa a pedophile and all that, all these things they require money for legal services. Tine vanhu izvo vane zvirwere zvecancer nechichichichichi. If we have a fund yatinokwanisa kunge tinayo as maZimbabweans, yatinoita set up, and we sit down and we put down that fund, yekuti inini I can put my $3 or panangowanerowo kamari kari extra, I can put money in that fund. Ndikaonawo maybe $300 I can put money in that fund. Ane mari yakawanda anokwanisa kuisa yakawanda, ane shomo anoisawo shoma. Yawawana iyo you put that money, mari iyo inozokubatsira mangwana, unenge uchizviziva. This is what I'm trying to say, kuti, as a people, as a generation, we need to think along those lines. That's why dzimwe nyika dzichitikurira vachigara vachingotitonga, that's why chigara chivashandira. It's because their mentality is different. Their mentality about life is different. They have these forums, and these forums, they make sure kuti, if they have a problem, they chip in quickly, and the problem is quickly solved. Before you know it, it's not on social media. And they know because they are in a community. So I'm saying to us, another example that I can give you, Solidarity Fund, the AfriForum. Those that know AfriForum, they've built a university. And you know how much money they raise every month? Every member anobvisa 50 rand, which is about $3.50. Chimbozvibvunza kuti idoro ngani rawakamwa, ma 6-pack mangani aunomwa every month kana uchimwa doro. Airtime yakawanda sei yaunotenga, that you can just put aside in that fund. Yekuti unoziva kuti it's not a funeral policy. Imari yekuti one day munhu akasangana dambudziko inobatsira. Or you can be that victim yekuti waita accident munomu or wadi waperwa nebasa zvakaoma, we can take from that fund and it can be of good use to you. Muno South Africa knows kuti kuna vanhu vakawanda vane maburial society. We need to form that kind of a community which has a social cohesion yekuti we can be able to have funds that we can say, if we have a big problem, we can quickly rush there and tap into those funds and assist our brothers and sisters. It's an initiative that I think it is very, very important for us to venture into. It will assist a great way. Right now, murikuona mukoma boys vari kuchema kuti vane mabhodhi arimo. I was talking about this past year, there was an issue of a guy, I can't remember his name offhand, but I know his name, he was from Chinoy. And at body yakaita 1 year iri mortuary. And this is another Zimbabwean arikuda kupinda muindustry, and they are overburdened by this. We cannot keep on overburdening another businessman aroda kutraya kuti asimukewo avewo pari nani. So guys, that's all that I have. If you have any comments, if you want to say something, I see here and then Evelina arikuti don't underestimate the power of a pint of beer. But imagine kuti 6-pack yesavana ukaiisa inotokwana kutobhadhara policy kuti one day inozokubatsira. Imagine if this guy had a policy, mukadzi wake angadai akatoenda kudhara andimuzvona, but he had the power to drink beer and to drink himself out of, and now he is in this problem. So guys, in the next 5 minutes ngatipinde titaure zvatoda kutaura about this whole issue. If you want to say something, just come through and let's talk about it. We have put up a statement earlier on tichitaura nyaya kuti we are distancing ourselves from Evangelica. Whatever is happening, kana kazotaura zvaanotaura, isusu we are not part of that. But anyway, we have closed that chapter. We have helped, and whatever happened, it has happened. Isusu we tapedza nenyaya. We are now moving to the next one.
So thank you so much for watching. Please subscribe. Follow me on Kenan Rusike. Follow on Zim Social. And follow on JCTV Africa and YouTube. Subscribe. Please subscribe there so that we can grow. Anyway, if you have any story that you want to talk to us about, you also feel free to get in touch with us on all the platforms. Just DM me and we can connect and we talk. That's all that I have for you guys tonight, until we meet again tomorrow with another issue. But if you can assist the family, please get in touch with me or get in touch with the lady Namai Vandanchitaura Navo earlier on. So thank you so much. I will see you on the next episode. It's bye for now. Good night. Anyone wants to say a shout out before I close? Anyone wants to say a shout out before I want me to say a shout out before I close? But this one, it was a sad story. So guys, let me just end it. I'll see you tomorrow. Good night.